Comrade ara Blessed Geza panguva ino vapindira zvekare tiona kuti panguva ino paanodhinaya mashoko ekunzi aiwa is hiding obuda achitaura mashoko achiti isusu kana takamborwa aiwa the liberation war tikakunda vana Smith what more vakomana vatinoziva kuti aiwa vatoriwo vanhu vatemawo sesu. Mashoko anobuda anoupdata muzara nhasi pahindo yake X kana muchida kunyasa kumbaona munongoenda pahindo yake X yakanzi Comrade Blessed ara Geza ndobva subscribe like on the bell icon. Tipina panapa anobuda nyora chiti fellow Zimbabweans, we are doing our best to get rid of this evil regime of Mnangagwa from power. This is something we're obsessed with and we will succeed against all odds. We fought 8-4 against Smith and his regime and won. We will do the same to Emerson. Ndomashoko anobuda toko panapa na Comrade ara Geza muzora nhasi vachiti aiwa isusu takatombokunda vana Smith tatozvijaira ende ndo basa redu semaveterans ndo itori mandate yedu ende kana tiitoona takatokunda vana Smith kana izvezvi takatona mistakes atakatomboita panguva yana Smith izvezvi tinotoya titori chihybrid takatonyasa kuupgrade nyasa kuziva kuti vakomana ava tichava osta sei. Mashoko ari kubuda toko panapa na Comrade ara Geza atiri kuona kuti mashoko ari kutaura pamwe chete mapressers nemasignals ari kuti aiwa ari kuda kuzodeliver aitaura nhau dzemashutdowns ari kuda kuita panguva inoi zvinhu zvatariswa nevanhu munyika yeZimbabwe tonyasa kuona kuti aiwa semaveterans zvavari kuuya neconfidence dzavo vachiti we want to stop this 2030 agenda. Are they going to succeed? And who is behind their force? The force iri ichivapusha ichivadriver kuti vakomana ava vave neunyanzvi aiwa vave brave kuda kumira vachita against mutungamiri wenyika vanenge vakambotimba nei vanenge vakatsika pai. Imbotidzai mafungiro enyu as these stories unfold. Ida comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.